Baja dege maliga daya sakabadia kakabosha menta baradia sali bajayanto rekondia baba jaligada mante barando leboshiata. Dinotenda mwari shukuru. Dinotenda mwari shukuru mangwanani ano. Mwari ndi mwari wakanaka. Chada ndiverenge scripture yedu. That's Matthew 28 from verse 7. And go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. And indeed he is going before you into Galilee. There you will see him. Shokora ndaverenga rinoti endai nekukasika, go quickly. Izwi ndiri kuda kuti go quickly. Endai nekukasika, endai nekukasika. Vana havapiwa message, but message ine instruction ye-speed. Sei pari kuiswa instruction ye-speed pa message vasina kungonzi endai munotaura, but vari kunzi go quickly, go quickly, go quickly and tell. Go quickly and tell his disciples he is risen from the dead. Indeed, he will be before you in Galilee. Go quickly and tell. Matthew 28 verse 7. Go quickly, go quickly, go quickly, go quickly. Kaskai kuyenda. Why talking about speed? Vanhu vapiwa message, but vari kupiwa futi an instruction kuti endai nekukasika. Then I'll skip nenda pana Matthew 28. Matthew 28 verse 12. When they assembled with the elders and consulted together, they gave a large sum of money to the soldiers, saying, tell them, his disciples came at night and stole him away while we slept. His disciples came at night and stole him away while we slept. And if this comes to the governor's ears, we will appease him and make you secure. So they took the money, did as what they were instructed, and this saying is commonly repeated among the Jews until this day. Vangeli ravapiwa ukatarisa Matthew 28 verse 7 na Matthew 28 verse 12. Pane vanhu vaviri vari kutumwa ne message. Kune vapiwa message yekudenga. Pastor Bakang Tupani, a happy new year to you. Kune vapiwa message yekudenga. Yavapiwa kubwiro ra Jesu. The right and the correct message. Asi vapiwa instruction yekunzi go quickly. Why? Nokuti mukanonoka kuenda. Kune vangeli richafanoenda risiriro. Ende vanhu vacharitenda nekuti riri backed with money. Kune vanhu vari sponsored to speak a different gospel. Vangeli ravo rine chekuita na Jesu, but vari kuti iwo abiwa nevadzidzi vake takarara. So they are talking about Jesus, but on a wrong perspective or on a wrong note. Vari kuti Jesu abiwa nevadzidzi vake takarara. These soldiers were given money. That's where the challenge is pa gospel kazhinji. Kuva nevhangeri rezvokwadi ukashaya speed, unotangirwa nevasponswa vakapiwa mari vari kuenda nevhangeri renhema. So speed pairi haisi mutsoka dzekumhanya in our times, in our days. Speed pairi ndepekuti you take over each and every platform. Pese panosvika vanhu pavanoungana, pavanogara, pavanodii, shoko raMwari rinofanirwa kusvika pavari riri rezvokwadi. Why? Nokuti kune renhema rine a financial backup zvekuti rikafambiswa iroro rine kutsigirwa kuzhinji. Zvanzi will stand with you. Even the governor akanzwa vhangeri iri, tichamira nemi kuti musadzingwe mabasa. Why? They were given money to preach a wrong gospel, which means the devil is ready to fund wrong gospel. So kereke ya Jesu ikapeta maoko, ikati chokwadi tinacho. Chokwadi chikashaya speed, chikashaya speed. What is speed?
I challenge you today, make a difference. Pavhangeri raunotenda, vhangeri rezvokwadi raunotenda. Make sure kuti waisa tsoka, waisa speed, waisa kufamba kwaro. Why? Nekuda kwekuti kereke vanotenda vakasamira nevhangeri rechokwadi, kune rakabhadharwa rakasponswa riri anti Christ. Rine backup. So money was used to fight the speed of the truth of the gospel. Mumazuva atiri kurarama, speed iri pama social platforms. Mumazuva atiri kurarama, speed haisi mutsoka dzekufamba. Speed ya in different dimensions. Chinzwai, nema dzikakasika kusvika, dzikadefendwa, dzikasponswa, dzinonetsa uye dzinotora nguva kuti dzibude muvanhu, nokuti vane zvokwadi vanonoka kusvika nayo. Saka Bible rati, until this day, they believe that. Kuti vadzidzi vake vakaba bhodhi raJesu, haana kuita resurrection, haana kumuka. I've been to Israel this last year. You'll be surprised, 3/4 yevanhu vari kugara muIsrael maMuslim. Jerusalem yakatoitwa take over nevaFilistia nemaMuslim. Even vanhu vanogara ku Galilee, vanhu vanogara ku Nazareth. Vhangeri irori ndoraka Bible rikuti until to this day. This was a prophetic statement. Kushikana nasi vanotenda kuti Jesu haana kumuka, rakabiwa nevadzidzi vake. I've been to Israel. I witnessed this. Ndaitoshamisika kuti vanhu vanototenda vhangeri rekumuka kwaKristu, vanhu vanotobva kune dzimwe nyika vachiuya kuIsrael than vagari vemuIsrael. Our tour guide, murume aititungamirira ainzi Moradi, is a man from Nazareth. Wakandiratidza kuti kutendwa kwevhangeri raJesu kuri lesa muIsrael. Why? Nekuti kwakava a financial backup. Kune vhangeri rakava nespeed. Remember, these soldiers havasi vanhu vaingofamba netsoka bedzi. These people were riding horses. They were riding horses. They were given money. Vane financial backup to spread a false gospel. Then the church ndokubva yanguudzwa kunzi go quickly. Regina King, I pray over your life. Ndinorayira marwadzo emoyo kudzikama iko zvino. This heartache must stop. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. So, vhangeri parinoti, go quickly. That's an instruction. Havasi kunzi endai, fambisai, kasikai. Sei vari kunzi vakasike vafambise. Already kune vamwe vaakutofamba. Vatopiwa nemari. They have been sponsored to spread the lies about resurrection. Bible over that until to this day. They believe kuti vadzidzi vaJesu ndo vakamuba. Soldiers were paid money to spread lies. The church was just given an instruction. Go quickly, go quickly, go quickly and tell. Go quickly and tell. Go quickly and tell. Kasika ikuenda. Sei muchifanirwa kukasika. Kune vari kutoenda ahead of you. Vane vhangeri risiriro asi vane financial backup. Ukatarisa uchaona kuti pane vhangeri rezvokwadi panonetsa kuti pave nespeed. Panonetsa kuti pave nevanhu vanogona kumira nevhangeri iroro kuti riite reach out to many places. Charles Mungoti, ndinorayira marwadzo ari muupenyu hwako kudzikama iko zvino. I pray for your healing right now in the name of Jesus. Maichi wanga ndinonamata
nekuda kwemarwadzo ari mukati memhuri iko zvino, kuti Mwari vakunyaradzei, Mwari vakupei simba, vakugonesei, vakuchengetei nezita raJesu. Amen. Go quickly and tell. Go quickly and tell. Why quickly? Sei vari kunzi vakasike. Kune varipo vagara vatofamba nevhangeri risiriro ende vane speed yavapiwa. Pese pane financial backup panoita kuti vanhu vashande vamire nesimba, vanomotivetwa nemari iyoyo kuti vafambise vhangeri renhema risiriro iro. Speed in our times haisi yekumhanya netsoka uchindotaura. Speed in our times is to dominate each and every platform yekuti vanhu vakasike uye vagone kunzwa vhangeri raKristu. I thank God for the likes of Pastor Chris Oyakilome. Mudziyo washandiswa naMwari nespeed yekunyora even marapsody, nespeed yekubroadcasta shoko raMwari in many and different platforms. I thank God for all ministries that are running television channels to preach the gospel of Jesus Christ. That's the speed I'm talking about. Shoko raMwari ngarisvike kwese, ngarinzwike kwese. Why? Nekuti rikanonoka kusvika. Kune rinosvika ikoko. Ende rakabhadharwa rikasponswa riri anti-resurrection. The devil is ready to sponsor whatever should not disturb the gospel of the truth. The devil is ready to sponsor. The devil is... Samushona kuti wakaipa kana vakuita zvinhu zvavo. Vanisa speed, vanisa a lot of financial backup because they believe in what they do. But when it comes to the side of the Christian side now, our pace is slow. Go quickly and tell. Chirikunzi quickly is speed. Speed iri kupi mundu mazuva ranhasi in standing with the gospel kuti rite reach out many parts of the world. Rinosvika sei kusina atumwa? Shoko raMwari rinoti rinosvika sei kusina atumwa? Vanotenda sei vasina kunzwa ari kuparidza? Mwari unotuma vanhu neshoko. Vanhu vanotsigira atumwa naMwari kufamba neshoko. Paunotenda nekugamuchira shoko raMwari, make a difference. Be a partner on that. Shoko raunotenda nekugamuchira, raunoziva kuti nderaKristu, nderezvokwadi, vanhu vanofanirwa kurinzwa risvike kumativi mana enyika. Make a difference. Hatingaite zvakafanana, takangofanana kuti tine zvatinofanirwa kuita. Hatingaite zvakafanana, asi takafanana kuti mumwe nemumwe must play a role kuisa speed for the gospel of the truth. Ngatiregei wakaipa uchitsigira nekusponsor vhangeri renhema richitanga iro kusvika rezvokwadi ratinotenda riripo. Make a difference. In this 2023, it is the hand of man that unlocks the promises of God. I love this statement from the book of 1 Kings 18. Elijah paanotaura achiti can hear abundance of rain. Mvura haina kunaya nokuti wainzwa. Mvura yakanaya nokuti kune zvaakaona zvichiitika. Zvanzi nemuranda, ndaona chinenge chibakera. That's 1 Kings chapter 18 verse 44. Then it came to pass on the 70th time that he said, there is a cloud
as a man's hand rising out of the sea. So he said, go up and say to Ab, prepare your chariots and go down before the rain stops you. Vakanzwa hearing, vakanzwa the abundance in the spirit. But chakanloka the abundance kuti drought ipere panyika. Lanza akatarisa towards the sea. So it is the shadow picture of the hand of man that unlocks the promises of God. Ruoko rwemunhu runodena zvinovimbisa Mwari. Kana ndichitaura ruoko rwemunhu, ndiri kutaura in any dimension you participate. In any dimension you can participate. Why? Because we are fighting against team yakasponswa kudhara. We are fighting against a team yakapiwa financial backup. Inevatsigiri vayo. Isu tangonzi go quickly and tell. But our speed inogona kulimitwa. Nekuda kwekuti already there are people riding on horses and chariots, spreading a false gospel. Bible that until today, I was in Israel. Daka witness such in it. It's so sad. It's so surprising. Kuti macho mu Israel, kwacho ku Jerusalem, kwacho ku Nazareth, kunana Jericho, kunana Galilee. 3/4 of them are Muslims and they don't believe in Jesus as the Messiah. Vanongoitora senyaya. Kureva kuti varume vakaenda nevhangeri vakapiwa mari masoja akaraidha pamabhiza akamhanya. Vakava nespeed yakadarika madzimai ari kutumwa kubva kuguwa. Ruoko rwako, tsoka dzako, pfungwa dzako ngadziise speed, ngadziparticipate pazvokwadi yaKristu to reach out to many. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Mukati merino gore, may the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord protect you. Moses nevana veIsraeri vabuda muEgypt. Mwari unotaura zvaanotaura kune muranda wake Moses concerning giving. That's Exodus 25. Mwari haana kutanga ataura giving vanhu vari bondage, vari muEgypt. People were favored, were delivered by God. Mwari unotaura na Moses concerning giving when they were already out of bondage in Egypt. Ndikuda kunamata newe mdikani mangwanani ano. Ndikuda kunamata newe mdikani mangwanani ano. Ndikuda kunamata newe mangwanani ano. Nokuti haugone kuita usina chekuitisa. Haugone kuparticipate kana maoko akabatwa akadzvanywa usina simba. I want the God I serve to bless you. Ndoda kuti Mwari vakuwanire nyasha uri muEgypt imo. Zvanzi vakawanirwa favor, vakabuda with substance. Sezvakataurwa naMwari kuna Genesis 15 verse 14 vachitaura naAbraham. Kuti vana vako vachava nhapwa asi vachabuda with great substance. They were favored by God. They were favored by God. And they came out of Egypt with silver, gold, and clothing. So by Exodus 25, God is not asking from people who are slaves. God is not asking from people who are struggling. He is asking for an offering from people that are blessed. Vanoziva kuti Mwari wakatitira nyasha tikakomborerwa tikabuda muIjipita kwete tikabuda tiri vanhu nje asi tine ropafadzo nezvinhu zvinobatika. I pray over your life this morning. I decree and I declare every system ye Egypt yakabata mari dzako, every system ye Egypt yakabata basa rako, every system ye Egypt yakabata zvaunofanirwa kuwana muupenyu. Ndinotaura kuriliswa kwazvo iko zvino, kuriliswa kwazvo iko zvino, kuriliswa kwazvo iko zvino. Mwari ngaakupe nyasha, Mwari ngaaise favor pachiso chako, basa rako, muchato wako, wanano yako, mari dzako,
utano hwako. Ndinotaura kuti simba reIjipita ngarishayiwe simba pamusoro peupenyu hwako. Simba reEgypt ngarishayiwe simba pamusoro peupenyu hwako. Sunungurwa, wanirwa nyasha naMwari, favor pamusoro peuso hwako. Buda mubondage iyoyo, buda mukutsikirirwa, buda mukudzvanyirirwa, buda mukuronga kwese kwawakaipa, kunorwa nezvaunofanirwa kuwana nekubata muupenyu. Ndinodeclare favor nenyasha. Mwari wakarangarira vana veIsraeri vari muIjipita, he is the same yesterday, today and forever. May God remember you. May God bring you out of Egypt. May God bring you out of bondage. May God deliver you this morning in the mighty name of Jesus. Nokuti haugone kuita usina zvekuitisa, haugone kufamba kana tsoka dzakasungwa, haugone kupa kana iwe uri wekushaya, uri wekutambudzika. Mwari wakarangarira vana veIsraeri vari muEgypt vakabuda mubondage. May God bless you. To make a difference, you need a blessing. To make a difference, you need a blessing. To be a partner in creating speed in the gospel of the truth, you need grace. Baba ndiri kutaura nyasha. Vana venyu vane zvishuwo, vane moyo inorwadziwa nekuda kweevhangeri yaKristu Yesu zvakwadi kuti ifambe isvike kure, ngavaropafadzwe. Mwari anonzvera moyo, Mwari unotarisa moyo yevana venyu vane zvishuwo nekuda kwekuti evhangeri yaKristu iparidzwe misi nenguva. Mwari, bless them with resources, financial doors, favor and opportunity in the mighty name of Jesus. Avangagone kuita Mwari vasina zvokuitisa, vape nyasha, vabuditsei muIjipita. Isai favor pazviso zvavo, silver and gold to locate them. Zvavanoshuvira nekutsvaga Baba muupenyu zvibatike. Mwari wakatendeka wazuro nhasi namangwana. Ndataura nyasha muupenyu vana venyu muzita raJesu Kristu weNazareta.